mafanzi muri ngoda ngoda ndiko kuzanga Tichasvika zva munoda. Saka tichifona manje. Usofuna yangu? Foni yenyu maisaka mbashi. Eish. Asa mchatuione. Kwatira kuchembera kawo kuna isinyoro. Hindi tarisa. Ko. Amuno. Yamkoma. Kumbiro utoro. Leta damuzi. Kwenda. Tukupa kumashingo na azime yangu azime yangu. Asinya iti kama ndandayo zona mkoma wangu akatanogara muno muchitumbizi. Mazona. Saka manya iti kande kuti funa ndichaiona. Apa ndichitora naye maisa pa. Handisi kuziva manje. Kutora naye namba ziri noni. Akataza kuzitora kuti. Sama Tichasvika. Ndikumbiro foni yenyu manje. Ndofona foni yangu. Kudaba ngubani mandadonhedza kana bhazi randaburuka. Hapana chakaiparika ndikubatsira. Uchaziva nhamba dzabanguru wako? Handichatombodzizivi sinyoro. Saka ndifoni dzangu. Hapana chakaipaite maririmo. Ndikurisha. Koma. Ndimanongo foni yangu. Zvinondo kuwana ipapi manje? Kuzvitupa. Oh, handinyatsoziva manje ndatosvikawo nhasi ndabva kumasvingo. Pakanaka ndiri kuya mukoma. Hanzi pazvitupa. Ndinopazivo pazvitupa. Ndinoperekedza nokuti handina foni kana ndikazvisveba kuti unozoona. Hapana chakaiparika ndikubatsira mangwana ndini. Ado kusara ako papo towe. Kumkarasika. Hala tinasike tupo. Msati katika rume. Tufamba si. Tupande pana. Kuna mtu kana. Mkoma tasvika pazvitupa. Mapa. Kuzvipoto. Ndamukoma. Kuzvipoto munokuziva. Mukoma. Unoona kukamiswa imbwa kwaturita manje. Ini handichazvigone manje zvakamada kuendelesa. Asukuri foni yangu ndeni. Aiwa kuzvipoto kure. Munozva mukatoenda mune mandirasirira. Handisi kuzva kwandiri kuenda. Matinga ndambozama wa. Kana mtoenda kuzvipoto hatingatokwira koma. Koma manje nini handina kana sendi manje ndokubatsira isi noti kuzvipoto handikunyepera. Iyo foni iyoyo ndetongori naRTGS chete handina imwe mari. RTGS kuita sei? Chanyadzira mudharaunda inonzi RTGS. Iyoyo ndofoni nayo. Apa handina kana kwandiri kumboziva. Apa munhu achatanzi ukanonoka ndinoenda hanzi handigare kuno. Tochita sei? Kubatsiro. Ngatitongomhanya iti. Totomhanya ka? Totongomhanya tiende. Angatimhanya. Hey, comrade, hey. Pasipende uku kumhanya uku. Tenda. Ndokupoto wali kumhanya uku handi. Ndaraso dauswa nema yo. Ndarapana ndo passport. Unomutika mshaya ina ndapanteni. Ufundire munhu.
Ndasvika. Handibati pasipoti. Ndo pandiri. Ndakapfeka sutu yeviscose. Ha? Hasi kundoona? Ndikusunda roko. Hasi kundoona? Ndoenda papi chebe? Ndine mukomana mumwe mutafu wani so. Ndoenda parodi. I'm not on. Drop pakati perodi. Varume tu vakamira murodi pane mumwe wacho akasimba. Takwenda pakati perodi. Hanzi timire pakati perodi toweva ationi. Timire pakati perodi. Asi kutioni. Mirai tuve pakati perodi munyatsoona. Wevai maoko mudenga. Jamba ndikone. All right. Ndione monya iro. Mationa ka. Satokumirira pasati perodi. Mati. Wakomana kafunda kubira mawacha manje mimi. Musadaro mukoma wangu. Atunuzata ndakuona makapfeka zvakati hanzi ndakubira. Mumbe muromba ibereka. Atanza ndakuzire ndakuona ipakuzi na. Muromba ibereka. Ora beno bereka. Ora beno bereka neberekera mtsimu. Lazima. Kutasi abavandu na nduzi. Ndindaboza. Avauda kuzvimirira nekuzvionera semunhu. Ungatondoka kana pekurara hapo tuzoita plan mangwana. Indorara mupasage. Mama mchiri kuitekwa nemurume mukuru shwashwa. Mama kuchita zveyo hawe ikuko mchizauri vasiya mwana musango tine hama pamere. Maiwana foni yacho? Ngeimba. Nice. Fambisa kuti dzengereza mahara. Itewo semurume mukuru. Zvinotovaona sei bamukuru vacho? Wana zimvana ringe zijojo tengera ndabva naona ndazingira titora kutaura rapo. Nice nyo. Zvino isu tatotengesa huku mbiri shuwa kuti tisvike kuno. Chiti topuwa mari yokudzokera amukuru todzokera ne. Toenda papolisi tombonobvunza. Wakada zouziva. Zvino polisi yacho pano iri nechebaki. Kubvunza kana kutofuna kuita. Tinana zvokuita. Dai futi unokanganwa uzina basa. Anondoona waiziva namba dzabamukuru wako nemusoro. Nice nyo. Ini ndakura ke. Nice nyo. Imanditi bamukuru wenyu ini ndokoziya nhamba yemumodi. Aiwa sinyoro wozoti ndendaswera nenzara. Handende ngetsvake pane polisi. Usarwadziwe naika chingosiya wangoleka